Hello, welcome. Yeah, Spirit on the mic. So if you are one of the beginners out there who have found this video, I think you should consider yourself lucky. No, because you see, high school, don't understand my positions. Everybody know my positions akakosha. My positions akakosha. Because like ndikakupangidzira mari dzirandirungoita kana mari dzirakaitwa nanhingi kana mari dzirakaitwa nanhingi, it's really not helping, you know, all the beginners out there. Because warongogumira ipapo, then from there nothing else. So totofundisane kutsvaga, you know. So pano ndikapangidzira maybe tune yangu ndagadzira paya it's not good to doti andisodoti pambe like vanhu handikopere mari dzirangu, you know. Everybody's unique. Munisane ka sound kainako ndokatinoda kubuild kako, you know. So azvingobatsiri ngopangidzira zvandaridza kana zvakaridzwa nevamwe tikuenderaro, really hatina kwatinozosvika po doti tikure, you know. Ndosana consider yourself lucky nekuti izvi akuda kuti kana asika izvi doti tiise maki. So doti tangire pana G major shape kana kuti open G major shape ndopane shaping, right? So two positions dzine waningi nawadzo maside. Timbotangire pana ane mningi wacho tofataendera mberi chiya ndikatiripa ndikati so my shapes manje ari panapa dot but because kumove watangoza chino 1 tangoriza 1415 kwese kuno, you know. So my shapes say dot but for 3 shapes, you know. Tina G, so tina G, andika, yeah, tina G, andika. Doti vhurira panapa handitati C andika pambarati D andika musungura manje hatisi kushandisa zvakadaro. D uyu andika kamwedzeredza kuno andina kubarusa achienda isitra kumunza kuno tamuvhara manje andisika. It's now a C open C major shape iyo iyi because no shape ka C yapa pana. So chat yato this is now kapo chiripo kana kuti chikuno kuchandika. So tapana so katizo tuna G major shape tofuta zetu na andika C open C major shape and then tine tina open C major shape. So pekutaka pepe tataka kuti this shape, right, C major shape. So which means that we replace C major shape yawapo ichi 3 yacho manje it's this one, the F major shape yatinoridza here, right, kuma open.
So tumbura kachuika ni open F major shape. Warutanga atungu practice my open chords. It's good. Kabana my open chords, but next one to it is right. So takuziwa G, takuziwa C, takuziwa F wekusungura. Anditika kechistimiri bo, but kusungura zviso apply zvese zvichidaro, but guitar, you know, zvinongona kutranslate in a way, you know, apply with that music, you know. So takushuya mukati megitari mai takangana ma open chords. Anditika shape yedu ya G yama takuibata so. Taibata apa but tizowa zvizobudi man even tikaroti dai shape yedu yatovhiringedzeka is good, but shape yedu yatovhiringedzeka pane zvatoda kuzoita, so it's better this one. Number one titonga tamusiya tikamuisa yekutonga chimaina, you know. So apa manje akashandisa C shape yedu ndikashandisa F shape isapera ndika, so tikati tibaranzine kunoku, so 145 yangofanana tikati so tokuta kuma mix. So with my movements I chimabata is in a shape. Zvinotita easy kuma approach because asvika pa chord tuzoti tadzika ndikatoya tikayaku, so same place kanobata ma thirds. So movement tabaradza nepapo kamunhu ndoridza riri kwatoenda because mashapes aipo that, you know, if you should sort of
but zvinozoti zviita zvega kutoti apa zvandiso zvanda kuita zvinhu zvanda kuita so ndisati asvika level totobata yes sir. So I hope ndine tunzira nzira twandavhurirawo chiri kutanga you know so for now I think most my videos kunyasa kutoonesana ka I think ichandoda makandawo membership muchijoina so I think from now on you know my videos mazhinji ka kunyasa kuti mbobatisana chaiko time yafamba ndoda mbomaisawo membership only kuma members chete vanonge wavhurawo mwedzi wawo wesatu tomorrow changoisa maprice oti vanhu togona kungofambidzana because yangu yakuti ndiite kuti mari asizvera mudo ndiite mari rekunzewa yeman so but akutana kwedu nerudo rwanyaro nona chiukandirai chiunza but more videos tichatry kuti topozi todawo maupgrades vana chitori chema nequality maglitches and so forth but omwe yangu zvotonetsa kuti gono zozvidaro shungu dziripo dzakawandisa gitari riripo but zvichizonetsa kuti zvisvike kwamuri nenzira yakanaka you know so kungobatsirana you know ndabuditsawo icho uyo abuditsa icho tatodi tatoenda so toonana mumavideos akawanda Spirit on the mic see you